mamukasei no ndimai vanogara panogara jeki ndimai I think ndilandlord vajeki vapinda vavai ndilandlord vajeki vapinda papa ndilandlord vajeki right mamukasei guys mamukasei I just wanted to tell you guys, Jackie is going through a lot. Jackie andifonera makuseni nguva iko andifonera makuseni kuma7. Jackie called me kuma7 makuseni achitaura kudzoka kwakaita kubva kuMalawi, and she practically like conversation payatanga it was conversation yekuti anga achingotaura mafambiro avakaita kubva kuMalawi and things like that. Achingotaura ndakafonegwa nasecretary wenyu akati ari kutenga grocery on behalf of diaries ndikati yes, we decided kuti tikusapotewo titengere mai vemwana since wakati patengwe grocery riuye kwamuri to show kuti we can even support one another even though tichita zvinhu zvakada kufanana. It's not about competition but support. Then along the line tichitaura abva tanga kuti sisi ndoda kukuudzai, and then she started venting. Jackie started venting achitaura to the point yekuti ndasvika pakuti ndichitaura naye ndikamuti Jackie, my spirit was shaken somehow pata ndichitaura ndikati Jackie ngatinamate mozomubvunza you ask. Ndamuti Jackie handina maanswers, handina mhinduro pane zvauri kundiudza zvese izvi, let's just pray. For the first time ndanamata naJackie pafone guys, ndanamata naJackie pafone makuseni anhasi time ndataura naye ndikanamata naye tapedza kati I'm feeling better. Wow, ndandisingafungiri kuti ndichawana maprayers kune munhu anganditeerera. That's what she said. Ndikatoti alright pakanaka. Akati sisi ndikati saka dhera ko uri kumira sei zvawati uri mumba, zvikanzi no ndakutomhanya kumusha kwakafiwa here, kune munhu akashayika kumusha kwavo paanga ari kuMalawi. Saka chiti vamwe veukama vakaenda vana mabrothers ake vakaenda kunobata maoko, iye semunhu anga asipo akachirega ndimhanye pamusha padhuze, it's only 1 hour 30 minutes kuenda nekudzoka, ndobva ndadzoka. Saka imimi show yedu toita na3 masikati ndendadzoka. Ndikatoti alright pakanaka, wofamba zvakanaka na wafamba muroad wondudza kuti wasvika. But guys zvandangokuudza in short, I'm not going to say much. Let's pray for Jackie guys, she's going through a lot. I think sometime back, I think about 2 years back, you saw Jackie burying a brother. Makamuona nditi achiviga brother wake. Then last year muna December, you saw her again achiviga brother yake imwe. Makazviona nditi. So there's a lot going on in Jackie's life. That's what I can say guys to you. And so pese apa pamapanga chita live ndini ndanchitry kufona pamamchona network ichita sekuti iri kukata, iri kutry kusabata network. Ndinda nchitry kuramba nchifona because as much as social media is good, she has got genuine people that loves Jackie. But on the other hand, musakanganwe futi kuti why nachita adone kuvhende kwanga achita, there are some people who are going to use that against her. Kune vachaswera vachitoseka nhasi, vachaswera vachinyora, vacharecorda that live, vachaswera vachimita that now because she's not feeling okay mukati make, it can trigger a lot of things within her. Ndosaka mona ndichiramba ndichifona kuti adone, but Jackie is stubborn, anga achidecline score. Saka nandichikumbirawo anditika vasikana, hanzvadzi, vanin'ina, madzikoma, ndozati munoda nyaya, ndozviziva kuti kuna mwasina umoyo wokunzwira. You might not know what she's going through and the full details of the story, but kune vaya vanomirira kutora nyaya dzaya vachifambisa vachiseka, ndandichikumbirawo kuti panyaya iyi mbomirai. Ndandichikumbirawo nemweya waMwari kuti munogona kuve makavenga munhu, munogona kuve makativenga masocialites ezvekuti anditi muchitowana nyaya nesu nekuti tapati every day. But ndandichikumbirawo kuti muzive kuti as people we also go through a lot sevanhu, but sometimes we don't have anywhere to vent. Because if I come to my people and vent here on social media, you make funny and you make funny out of us. And more, you make funny out of us. So we go through a lot as people as well. Ndandichikumbira nemweya waMwari murunyararo, in peace, murudo. Please, musatore live iyi muchinoseka kana kunoposta kwamunoposta, and this is not the time. She is going through some serious stuff zvechokwadi,
as I'm telling you kuti before aita live yake she called me kuma7 ndiye atondimutsa ndakarara animaona because ndikutozvinzwirawo flu saka I did not go anyway ndichikosora zvekudaro animaona kumabhendi kwatakaidako akatanga we prayed tikatonamata ndakonzwa spirit yangu saying kuti pray for her. I said Jackie, let's pray. We prayed animaona saka ndandichikumbirawo for nhasi as much as nyaya dzichinakidza kuseka vanhu kuchinakidza kutibhasha kuchinakidza kutitarisira pasi kutinakidza kutikatuna kuchikunakidzai ndandichikumbirawo for nhasi please mumbomirawo apa we might trigger a lot of things. She's not okay, she's not well. Kune prayer warriors, please pray for her, pray for her. Ndochikumbira chandandanguya kuzokumbira hangu kuti please pray for her. Andina kusitara zvakawanda nekukumbira hangu vaya vanonakirwa nekuita funny out of people kuti ndanchikumbirawo kana zvichisingaiti hazviiti kana zvichiita ndinzwe iwo semunhu mukuru. She's not well, she is not okay, she's going through some stuff. Ndozvanangouya ndikutsinidzire muzive chokwadi kuti ndatombotaura naye ma1 kuma7 time yafoni and tikatonamata tiri tega tiri 2 pafoni and ndofunga zvandatokuudzai ndofunga matonzwisisa kuti makore akatiperei 2 years back makamuona chiviga bhuti vake last year December you saw her again bearing a brother pakatapa. Kune vanhu vakuru vanobata nyaya vanonzwisisa mukunzwisisa ndozvamataura makaona Jeka achipfeka magauni ekumapostori makamuona anditi mumbomona one day akapfeka ari kuenda kuchechi mumbomona akapfeka magauni emapostori sevanhu vakuru vanoziva upenyu. That should tell you a lot. Ndotaura zvakawanda so mashoko angu mashoma iwaya ataura a lot ipapa ataura a lot zvatokudzai zvakawanda. So at her age 28 she's going through a lot guys, she's going through a lot at 28 zera rake she has been through a lot guys, a lot mufunge a lot. Andivhurira chipfuva chake inini she opened her heart akandiudza no I really understands what she was saying and what she's going through. Sana nchingokumbirawo vadikani if I know what you're talking about. If HM exactly zvanditrigger nditi let's pray exactly zvakutaura if izvozvo ndo zvauya mupfungwa dzangu panguva iyoyo ndosaka ndamuti let's pray, let's cancel every spirit of death, every spirit, any spirit that may try to cause disturbance, that may cause confusion, that may trigger you to anything. Let's pray. And we prayed. So guys, she tries. In her life she has done so many things also in the past. Takaitawo zvakawanda munhu wese vazhinji vedu and that does not guarantee being crucified every day. Munhu wenyama, she reaches a breaking point like yamaona nhasi yai munhu anosvikawo pa breaking point guys. Tese tiri vatadzi tinoita mistakes every day guys. Tese tina mapast guys. We always say hakuna asina past, trying to keep on bringing back a past mukati mupenyu wake. You are not doing her any good guys. Munhu wenyama. Tomorrow I don't think kuti mune mchizvita out of entertainment, but I don't think kuti unozonzwa mushe ukanzwa kuti ndopa zvasvika munhu uchiziva kuti you were part and parcel of this. Animaona tine mapast atori nasty zvekudaro zvekutoti if I look back at my past ndoti but Mwari why but panguva yatenge unenge uchizvitawo uchikurawo paya uchidai unenge usingaoni kuipa kwazvo unenge uchiti like munenge uchiziva guys and mungaudzwi because kune vamwe vakatouraya chaiko vanhu, vamwe vakatouraya vari vanhu chaiko, vamwe vakatonosevha kumajere chaiko. Ipast akadzoka kauya akaita atendeuka akaita mufundisi nhasi anoparidza shoko chairo. Munana mai chaplain vai mai chaplain piri ndofunga munovanzwa testimony history yavo vachitaura everyday kuti ndaitove hure rainetsa raihura richibhukiwa richiita sei chihure richibhadharisa mari, but there she is today. One of the powerful preachers in Zimbabwe. Saka past yako haidetermine who you are. Let's not stop bringing. Every day we bring past yake munhu yajeki chingodaro anti maona munodonedza vanhu masikana. Musadaro guys. Chikumbira chana chingokumbira
Uyautaura zvokuti kwai kumba kwavo kune mhepo. Ndeupi musha usina mhepo? Mbondiudzawo musha usina mhepo ndeupi? Imbondiudzawo wani musha usina mhepo. Kwenyu maybe kana kusinawo ndimi moga pasi pano. Chandoziva misha yese ine mhepo. Ndosaka tichizama kutiza. Mai vano pamba paanogara Jeki, mai vacho vanenge vamunzwa vabuda. Ani mamuna chitaura navo. Mai vaanogara navo. Kozi chinoitika kwatiri isusu ndechekudai. Musati vanhu havadi kuenda vangu vasingadi kuenda kwaJeki masocialites ari muHarare. But chinoitika ndechekuti we keep our addresses private. Hanimona? For security reasons. Because ndichidawo kuti ndi-invite vanhu vauye vasike kumba kwangu, but zvavanozofambira handizvo. Handi muri kuona. Saka truly speaking, inini anoziva kumba kwaJeki hapana. Kunze kwemaybe kwevanhu very few vashoma vasiri masocialites vangu vari musekuru vanotamba navo kudhara. But masocialites hakuna anoziva. Antimaona. Hakuna anoziva. Ndongoziva kuti kuchisha wacha. But kuti address papi handinambenge ndakazvibvunza wangu. Antimaona. Handinambenge ndakazvibvunza. So vanhu vane vanga vachida kutoenda ipo paya. But pokuti uende panenge pasingazikanwi kuti but lucky enough pamba paanogara mai vacho vakurumidza kudi kumuona kuunzwawo maybe vakauya vakabatsira. Unenge uchidawo kuti ndiite interact nemamwewo but munoziva zvinoitika imimi mukuona munoziva zvinoitika mazuva ano. Munoziva zvinoitika inopesera isiri kunopesera zvinonetsa. Saka unenge uchikoti ndigare muchikona changu ndiri 1 ndakadaro iri private yakadaro hakuna nhu anoziva kwandogara. Andimaona. So ndo zvinenge zviripo guys. Andimaona. So ndabatikana hangu mwana mudiki. Ndafona Ruth arikutaura namai ivo mai vake vaya varikutaura navo vaya ndo varikutaura naye. Guys, maskati hanhasi ndofunga maona pana Jeki let's cancel the show iya Jeki nhasi. Let's cancel it. I don't think it should be okay kuti azouya though ndiye angati ngatitei na3 but I think let's just postpone this yanhasi. Let's postpone it but we will continue to have our life guys. I'm going to open ndikutaura nemadiaries today. Ndingoda avo vakaremerwa chete guys. I want those who are going through some stuff and ndova tingoda come let's share our stories. Only those who are going through some stuff. Arikufila kuti I'm not okay. Arikufila like kuti ndasvika pa breaking point. Arikufila kuti like now I'm depressed. Hanimona. And just say you feeling like death is the only solution yasara. And ngatisangane na3 let's share our stories and let's open up. Forget about the people that are going to laugh at us. Forget about the people that are going to cartoon us. Forget about the people that are going to talk about us as if evil life yavo iri perfect. Let's just gather together and cry on each other's shoulder. And we all have that. Tinao, tesa tinazvo. We all have that. Tinazvo. Tiri vachembere kudai ma 40 something kudai tinazvo mufunge. Bvunzai mamwe mabia angu achembere ari mucomment section they will tell you. Animaona. Tinazvo. So all those come. We are tsangane na 3. Let's talk about it. And let's have vakapinda pazviri help us. Vakabuda mazviri. Let's have my pastors kana ari mu comment section. Those who can come and help us by praying for these people. Because August guys, tine takatogara taplanda that mentality material kuti August mwezi usina kumira zvakanaka, mwezi wemhepo. For that mhepo will take advantage of mashoko atakataura iwayo and try to penetrate. Handimuri kunzwisisa. Zviya zvinonzi what you confess with your mouth handika zvinoitika. Takagara tataura kuti August mwezi wemhepo dzasina kumira zvakanaka and we have planned that in our minds. Now the devil is capitalizing and will capitalize mwezi woyu was August kuti makataura kuti so a lot of things will happen. Handimuri kunzwa. So guys, ndozvedanangotitaure ngatisangane na2 let's talk about it anditika kuti chii chiri kuitika mukati muupenyu hwedu. Let's vent and sometimes tikuzvikuvadza nekuramba takabatirira but I do understand you again. Paunotirega nditaure unonoudza ani nokuti wanenge uchida unotaurira wacho chinoudza hatichazitemba aniko zvino. Unenge uchinda kunoudza munhu anogona kuparadza. Hanimaona anokushandisira zvauri kumuudza izvozvo pasti zvauri kuzama kumuudza izvozvo ari kunokushandisira izvozvo mangwana. Hanimaona hauchazivi kuti woita sei. Hanimaona zvaunenge uchiti ndiri kumuudza ndiri kutemba obva anoshandisira izvozvo. Saka vadikani ngatisangane na3 idzodzo and ndofunga maona ngatisangane na3 titaure. We need people to talk to. Let's share our problems.
let's panguva ino ngatifekei mablinkers, let's forget about people, let's share whatever that you're going through. Animona wokuudza panenge pasina, tinoda kuita open up, but wokuudza kuti ndiuyewo sometimes ndichiti ndikuda kuuya panapa ndichichemawo problem yangu, instead yekuti ndirwirwe tsitsi ndidini ndichanzura tsitsi nevanondida handichika vakawanda. Vashoma ivavo, evil always overpowers good. Vashoma ivavo chero vakaita 15 kana 20 vakatanga kuita noise kukatini vachiseka vano overpower kana 1,000 people vanenge vachiremira nezvokurevesa zvechokwadi zviri genuine. Saka you end up wangoti rega ndifire mumwoyo, rega ndichemere mumwoyo nokuti hapana nondinzwa. Animona. And she has done a lot of good things to the community. She has done a lot of good things at her age. Vamwe mazira ake mazhinji ari kusorotedza makuwa, mazira ake mazhinji amwe kusorotedza mabhawa, mazira ake mazhinji amwe kusorotedza kukusleya, vachisleya vachiita sei, but she takes a time anenge arimo achikubetsera vanhu, achiita sei. Tomutenda neizvozvo izvi zvokuti tichimutuka, tichimuunzira pasti yake, tichimushoropodza. Ameno, handizivi wangu mukuchemberesa uko sometimes hazvitombori zvokuti kwaikurasa chivanhu zviya hazvitombori nei nekuti kwai chivanhu zviya hazvitombori nei. Hakuna muchero varikuita zvechivanhu mhepo dziriko, vanoita zvechivanhu chachona mhepo dzinongosimuka dziriko. Hakuna musha usina mhepo, hakuna munhu asina mhepo. Ndochokwadi chamufa kungoziva ichocho. Ndosaka achitizira kunonamata sometimes, ndosaka vechivanhu vachachitizirawo kunobika madoro avo sometimes. Animona, because munhu wese anazvo, hazvinei nokuti hanzi chivanhu. Vangadiko vanhu vanoita zvechivanhu, nhai muchembere wangu soko, vanoita zvechivanhu chaivo chaivo, asi vari kutopinda pamatambudziko ari kusova pakona chaiko chaiko. Vamwe vari kutsvaga dzimba vachidzishaya, vamwe vari kutsvaga raramo chaiyo vachishaya, mabasa chaiyo vachishaya, asi vari vanhu vechivanhu. Zvinhu zvinenge zviriko zviya. Animona, zvinhu zvinenge zviriko zviya. Chingoripo zvinenge zvasvika pauri panguva iyoyo. Kana zvangosvika pauri panguva iyoyo, you should just know how to handle it. Chete. Ndo zvinenge zviri important. Hanzi namolini vanhu vaitondinyeya pana ndasvika. You see, that's the problem that we have. And maona kuti people can break down. Yeah, pakaipa. Alright guys, kwachimbomira zvemalive unopenga here nhai paida malive tomirirei kuita, toregerei kuita. Ari kutowana help kwari kutotika kuita malive nokuti kwai jeka ari panguva yakaoma sane vanhu vanavo ikoko vari kumubatsira. Tiri kutobatsirawo vamwe vari kusangana nezvakusangana jeki. Zvino takanyararako vamwe vasiri kugona kuita come out zvaita jeki. Vodii vofa here. Jeki atobatsirwa iko zvino nariko, but remember mucomment section kune vanhu vakawanda vari kutosangana nezvakawanda mucomment section umu vari kuda kubatsirwa. Animona, saka please let's not cartoon Jackie, let's not laugh at Jackie. She's going through a lot. Nangoya ndikudzei kuti she spoke to me in the morning. She's going through a lot. Hakusi kunyepa. She's going through a lot. Memory ndinokublock. Ukauya uchihakira pakati usingazivi kwatangira nyaya, I'll just block you and I've got nothing to lose. Iwe hauna chokuluza futi. And because now mbondione kwako. Ndinongokublock. Kana usingazivi patangira ndaita live sei pano, nyararai. Chingoteererai tidone mozodzokera kuteerera live pakutanga. Anditi kana usiri kuzosasvika uchingopindira panyaya, wasvika live yapakati, mira live ipere, dzokera unonzwa live wozodzoka wokomenta. Usangokomenta. Ndova ndimi vanhu vatotaura vakaipa imimi, ndimi vanhu vatototaura panapa, ndimi vanhu vatototaura imimi, ndimi vanhu vatinhadzirwe iwewe. Tataura panapa tichitaura zvakanaka kuti tichitotanga kuti Jeki andifonera guys. It's true, she's going through a lot. I spoke to Jeki kuma 7 time andifonera ndikarondedzera zvaitika before. You come ongoti mamanya kuita live mazomanya madai. Yes, ndaita live because you don't know kuti live yacho kwayatanga sei. So guys, ndakumbira chikumbiro changu machinzwa, katidananei. Ndachikumbira mumbomira kumukatuna, mumbomira kutora mascreenshots, mumbomira kutora malive muchirekodha muchinokanda kukuti atukwe. She's going through some stuff. Ndatokudzai zvandakudzai kumasuroko. Ngatisanganei na 3 guys. Let's meet at 3 o'clock
pano padiaries vanhu vepano ndova ndikutaura chero usiri wepano nhasi uchifilawo kuti newewo wakatakura kurema uri kuda kuti uwane pekuturura neniwo ndakatotakurawo kurema ndikuda kuti tiwanewo kutura muturo pasina kusekwa pasina kukatunwa pasina kujajiwa handiti ngatisanganei na3 titaure nyaya dzedu handitika titurane muturo tichemerane pamashoulders ndokubatai pane chana3 guys mwana wakuitirei zvakanaka.